Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa chatinoti domestic issues. Chirongwa ichi chakatarisana neavo vari kusangana nemaproblems mumarelationships kana kuti mumamarriages avo. Regai tibva tanzwa maissues atiinawo, maissues atakasenderwa kuwhatsapp. Alright, makadi yangu yakamira mukudai so ndakasangana nemurume akanditi iye akabata mukadzi wake nechikomba, tikatanga kufambidzana achiuya kumba kwangu ndichinda kwake, achingoti tichazogara pamwe chete nezvandinombogadzirisa. Handina mari, asi ini ndakamuudza kuti no, kusava nemari kwako haisi dambudziko, togara pamwe chete, shoma yatinayo iyoyo tobhalanisa zvinhu, asi haana kutenda. Saka ini pane chandakanga ndisingazivi ipapo, changa asingade kuti ndizive. Anga aine mudzimai aigara kubasa achiuya mawikendi, aiuya kupera kwomwedzi, mawikendi ekupera kwomwedzi. Saka zvadaro ndakazosvikawo pakubata pamuviri. Ndaitonwa hangu mapiritsi asi handizivi kuti zvakafamba sei. Ndabata pamuviri. Pandakada kuzotsvaka pane hama dzake, pandakaziva kuti aiva nemukadzi. Saka ndakazotaimirawo ndikazvibata. Tazvibata akaudza mukadzi wake kuti girlfriend yangu, ini akandiudza kuti mukadzi wangu. Sikainzi girlfriend ndini. Handirwadze inanga ndatova nepamuviri. Saka zvadaro ndakabva ndazomiswa kubasa. Ndamiswa basa, chakazoitika ndechekuti ndisisina mari yekuzvibhadharira rendi, amunobhadharirawo mwedzi miviri. Wetatu ndobva anditiza, newechina ndobva anditiza. Apera handichashandi apa, ndine mimba iri kungorwadza. Kusvika ndakangori kuzvibhadharira rendi yachona, tsvaka mari. Ndazvibhadharira rendi pamwedzi miviri iyoyo nanhasi zvakaita. Ndakazosvika pakuti takarwa, chikuti chiya torembedzako nokuti asina kubhadhara rendi ipapo angasasauyi pamba, gara kumba kwake ikoko mukadzi wake, hembe dzake dziri mumba mangu. Saka ndanga ndakuda kunoshiyawo nemumwe, handindi hembe dzako kwandonoshiya nemumwe munhukadzi. Iye hana kana kurwadziwa ndikunoshiya, zvikuradzirwa kuti mukadzi wangu. Ko yakatora hembe dzake tikanetsana kabuda akaenda. Nhasi haadi kuziva kuti ndodyi. Saka zviri kundinetsa. Mbonde nayo yatokura. Kuda yasarirwa nemwedzi mitatu kana mina kuti igozvarwa. Asi ndotosheya kana mari kukwira kuenda kusikero yaripo. Saka handisi kumboziva chitoita sei. Hama dzake hapana ari kumokwanisa kuenzanisa nyaya yacho. Ndifanoti mukomana uyu ataneta naye, ane maroora ende agari nemukadzi. Saka havana ari kumbokwanisa kuenzanisa nyaya yacho. Saka handina kana wokuiudza. Saka ndomboudzawo vamwe vanoda kuita sekuti vanoda kugadzirisa, vanoti inini ndipe apologize kwaari. Ndakamuti utore zvunhu, ndikamuvhiringa.
ndikamupawo mavanga. Saka ndini ndipe apologize. Saka apologize yanonzi ndipe ndindoshaya kuti ndei kuti already akanga atotiza kare aenda asingabhadhari futi nerenda asingari kuzondodyei. Saka ine apologize yandofanira kupa ndiyei. Ende vanoti ndimuregedza achiuya kumba kwangu. Achanga azwana zvaanenge awana anouya achindipa. Asi inini ndinozwa kurwadziwa kuti munhu aya anouya kuzondishandisa asina chaakabata asingandichengeti. Obuda odzokera kumba kwake. Saka handisi kumboziva kuti ndinofanira kunyatsoita sei. Vamwe vanondipawo advice yekuti enda unogara ikoko kumba kwacho ukoko une mudzimai wake, ikoko enda ugareko. Asi ini ndivi rangu zvinondiremera kuti ndinde pamba pandakaona pane mumwe mukadzi ndinogara ipapo. Saka handisi kutombozivawo kuti ndofanira kuita sei. Chikundirwadza haana kana keya kumbovhunduka kuti kana kuti ndizvanga ndakatsamwa ndakamubhuloka kana kuti anofona kuda kuzama kuti kana kuti anongotumirawo hake kana 100 rand kuti batsirika. Hapana, akangonyarara. Saka ndiri kutambudzika mupfungwa dzangu. Handina kana kuiturira nyaya yacho. Hama dzangu chaiko hakuna anoziva nyaya iyi. Handikwanisi kuitaura kuti nyaya yakaoma. Nditaure hama dzangu. Already ndine vana 2 ndiri kuchengeterwa. Saka handina wandakaiudza. Inongondidya mwoyo ndiri ndega. Saka ndiri kutambudzika nenyaya iyoyi. Chipreparation hapana kana wani chati chapo. Musikero ndakaenda kamwe chete ndikatransferwa kuchipatara icho chandakanzi ndindi. Kwandiri kushaya mari yekuenda. Saka zviri kundidya mwoyo. Ndombozama kuti ndiwane zvokuzviraramisa but zvakaoma. Mabasa ndiri kumawana asi ndiri kutongosvika ndichirambirwa nhumbu iyoyo. Asi ndichitoda kushanda. Saka bonzwa kuti vamwe vanondibatsirawo sei. Haino kuti vanhu anenge asambosangana nazvo anoti vamwe vanoti wakapusa, vamwe vanoti zvino, vamwe vanotaura zvakasiyana siyana. Vasati vambosanganawo nemashalenjes acho. Zvinonzwisisika nemunhu akambosangana nazvo. Kuti hapasi pose paunopatiswa uchida, pose paunowira mumatambudziko uchida. Wakatarisira zvinhu zvakanaka asi zvozoramba. Saka mbotoshaya kuti nditsvage kana kuti ndizviitire chibhizinesi. Zvose stati yacho iri kungoramba. Saka zvidiki diki zvandingokwanisa kuita, ndokwanisa hangu kuzvitengerawo zvekudya. Ndiko ndakakwanisa kuzvibhadharira tumadzidzi tekukiya kiya usiku daro. Asi ndakaomerwa nekuti ndiri kumbobvepi ndikuendepi noupenyu. Handisi kuziva kwandiri kubva nekwandiri kuenda. Kuti ndinoda kuzotopererepi futi. Zviri kundinetsa. Saka ndichazoitei. Handisi kumboziva zvakaita nyaya yacho. Asi ndiri kudawo rubatsiro. Like vangandipawo mazano. Kana kuti vanoziva havo kuti pakati pane basa rekuti ndinokwanisa kuwana stati. Kuzviitira ndiri munhu anozviitira. Ndine zvakawanda zvandinoziva zvekuita asi unotowana ndisina kana stati yekuti ndinyatsoita zvandinenge ndichida.
zvacho zvekutengesa zvacho zvandokwanisa kuita ndisina stati. Basa handisi kuriwana, asi ndikariwana ndanga ndichitoshanda, ndinoshanda kuti ndiwane stati. Mwedzi miviri kana mitatu ndinokwanisa kumboishanda. Ndinowana pekutangira. Ndakaomerwa neupenyu kutadza kuziva kuti ndozvitaurirani. Saka akuoyawo pano padare kuti vanotaurawo vagotaura, vanotukawo pane chimwe chete chichandibatsira ipapo pakutukwa nepakuudzwa ipapo. Pane chimwe chete chichandibatsira. Mistakes arimo, asi hapana anoita mistake achida. Ndatendawo. Ndiro voice note ratakatumirwa navahanzvadzi vedu. Inyaya inonzwisa tsitsi. Ngativapeiwo counseling mucomment section. Tichange tichizama kuti kuinbox kuwhatsapp tinge tichivabatsirawo. Regai tibva tapinda munyaya yedu inotevera. Makadiko mukomanashi. Ini ndiri mukadzi ane 26 years. Ndakaroorwa vo 2015. Ndine makore 18 years. And ndine vana 2 nemurume wangu wandiri kugarisanawo naye. Taroorana kudaro takauya kuno kuSouth Africa. South Africa. Saka taiunganidza mari tiri pamwe chete, taishanda tichiunganidza mari yedu tiri pamwe chete nemurume wangu. Saka taisa mari muchigaba, muzvimabhokisi tichiti ndokabhengi. Tatiri supposed kuti tiende kumusha kwedu kumasvingo muna April kuti aende anondibvisirawo. Saka taiva nemukando, taitamba mukando tatiri 6, taikandurana 1,000. Saka uri musi wa 1 muna Machi chibva ndakandirwa mari 60,000 iya chibva ndapa murume wangu chibva akaenda mari yapa muchigaba. Apa takambotanga edu tichingokanda, taingoti mari yese yatinenge tangowana takatanga kukanda mari yedu kubva muna November. Taingoti tikangowana mari yedu tongokanda muchigaba, kunyange kana tikanobva unoita mapiece job toisa mari yedu muchigaba. Tadaro uri musi wa 8 hatina kuti hanzi takanetsana kana kuti takatukana. Chibva ndamuka chibva ndaenda kubasa. Murume wangu anga ane 2 weeks asingaendi kubasa. Ndaendawo kubasa. Ndaenda kubasa kuya ndichidzoka kubasa ndikudzoka kubva kubasa na4 akatogara paya. Mwana wangu aisuya na4 kubva kuchikoro. Ndagara pamba patairoja. Pandagarawo pamba paya ndaona nguva dzanonoka dzaenda. Murume wangu ari kupi ndikutrai kumufonera nhamba dzake dzibva dzaramba kuita. Chibva ndadzadza kuma5 chibva ndasimuka chibva ndaenda kuchikoro chibva ndanotora mwana. Pandakanotora mwana kuchikoro kwega unobhadhariswa fine. Chibva ndasvika chibva ndanobhadhara fine. Ndabhadhara fine chibva ndadzokera kumba ndikafunga sei pamwe ndichasvikawo murume wangu ariko kumba. Ndichidzoka ndikusvika kumba hakuna munhu. Chibva ndabikira mwana wangu chikafu chibva ndamupa chikafu chibva arara. Chibva ndabuda chibva ndaenda kumasowe sezvo taipinda masowe. Wanga uri musi wechina. Saka ndakangofunga kuti pamwe vaenda kupi, vaenda kumasowe. Ndakabuda chibva ndaenda kumasowe. Ndakabuda kuma10 dzeusiku chibva ndaenda kumasowe. Pandanotsvaga chibva ndanobvunzawo namadzibaba wangu arikoko zvikanzi hatina kuita sei, hatina kumbomuona, havana kuuya havana kusvika pano madzibaba. Ndadzokera kumba chibva ndandorara. Ndadzokera kumba chibva ndamuka musi weFriday chibva ndaenda kubasa. Chibva ndachanga kutry phone number dziya ndikuona number dziya hadzisi kuita. Ndagara ndiri ikoko, ndiri kuSouth Africa kuRandburg. Ndafonera amai vake. Chibva ndati ako mama, mwana wenyu haasi kuno kumba. Mai vacho chibva vatanga kundipopota, chibva vatanga kundituka zvikanzi ndiri kutoda mwana wangu. Then tadaro chibva ndafonera mai vake chibva vatanga kundituka.
vachititukira vachiti wakambozviona kupi kuti murume angatiza mumba. Saka zvadaro chibva ndakagara ndofunga 3 months murume wangu haana kuita sei, haana kufona, haana kudzoka. Ndagara 3 months. After 3 months, pa3 months ipapo ndo pakazotanga kuchindifonera. Atanga kundifonera zvikanzi hello, ndinokumbirawo ruregerero. Ndikati it's fine. Zvikanzi ndiri kuda kuuya kuno kunhamo yandishushura kuno kuZimbabwe. Ndikati it's fine. Pandamutumira mari pay forward. Ndatumira mari pay forward. Ini handina kuziva kuti murume uyu akatoroora mumwe mukadzi. Ndamutumira mari auya abva taura kuti ndakatoroora mumwe mukadzi, saka ndiri kuita sei, ndiri kutoda barika. Ndikati inini hangu zvokuti ndigare pabarika, inini hangu handiite sei, handizvikwanise, inini hangu handikwanisi barika, ko inini wandishoora chii? Zvikanzi iwewe haundigutsi pabonde, kana enda augoni kuwacha, augoni kubika. Akangotaura zvakangowanda wanda. Ndikati alright, hapanapo chakaita sechakaipa. Tagara kudaro zvisinei. Wakasvika wakagara 3 months asingaendi kubasa. Ini ndini ndaenda kubasa. Ndaenda kubasa chibva afoni, taishandisa foni 1. Aitora foni achinofonera mukadzi wake achiti kana ndikawana mari ndoita sei, ndichakutumira mari yebhazi kuti uite sei, kuti uuye. Then zvadaro agara 3 months. Mukadzi wake chibva adzingwa nalandlord asingachabhadhari rent. Agara kudaro ndopakatanga kutaura kuti inini handichadi zvebarika, handichakwanisi. Ndikati it's fine. Ndikanzi saka ko mwana toita sei? Ndikati mwana ndichaita sei, ndichachengeta, handimboita sei, handimborasi mwana wako. Asi ini chandisiri kuda hangu, handisi kuda hangu handisi kuda barika. Tikati aiwa zvakanaka. Saka paakadzoka ipapo, inini akadzoka uchibva ndaitawo pamuviri. Uyu oyo akamusiyawo futi zvaane ane pamuviri. Tagara zvadaro, taenda tabva kuSouth Africa, tasimuka takuenda kumusha. Taenda kumusha, taenda kunoita manyaradzo amai vake. Asvika chibva ndaneta manyaradzo, tapedza. Ndikati ndokumbirawo kuti ndinosiya mwana kumba kwedu. Zvikanzi it's fine, tosangana kuSouth Africa. Inini nepo handinawo kuziva kuti murume wangu ari kutofungawo nezvemukadzi wake akambosiya kuZimbabwe kuno kuZim. Chibva ndasimuka, chibva ndaenda kumba kwedu. Ndandine mimba yanga ine 6 months. Ndasvika ikoko chibva ndagara kumba. Hapana kana chandakati kuti ndakatakura chimwe chinhu. Handisina kana kokoremechisa zvaro nekuti ndiende ndichinoona amai vangu ndichinosiya mwana. Handisina kana chikoko zvacho chemekisa. Mari yandaingori nayo ndaingova nemari yebhasi. Chibva zvadaro, chibva ndaona kuti murume haasi kana kutombondifonera. Pfungwa dzangu ndakangofunga kuti murume pamwe nebhasi mukaenda kupi, adzokera kubasa, adzokera kuSouth Africa. Ini ndakangokweretawo mari kwandandiri ikoko. Chibva ndabatsira naona mama wangu, chibva watakwereta mari. Pandakwirawo bhasi chibva ndauyawo kupi, chibva ndauya kutevera kubasa kune murume. Ndiri kusvika ndiri kuona kumba hakuna munhu, apa iye ndiye angatori nemaki. Ndakafamba ndichigara musango kunge street kids. Apa ndandine mimba. Pamba pataigara ipapo papakudiwa mari yerenti. Ndakagara I think maybe 2 months ndichingogarawo mudzishamwari dzangu ndichifunga kuti pamwe murume achaita sei, achadzoka. Apa handina kana kutomboziva kuti adzokerana nemukadzi wake. Ndagara kudaro, ndakasvika pakubatsirwa ndichingoti pamwe murume achaita sei, achadzoka. Then ndagara kudaro, ndakabatsirwa, ndakasununguka mwana wangu, ndakagara kuno. Chibva ndazoenda kumusha kumba kwedu. Ndakasvika kumusi, ndakaenda kumusha kwedu mwana wangu ane 9 months. Ndaenda kumba kwedu, ndo pandakandosvikawo ndichigarawo kumba kwedu ikoko. Chibva ndatanga kushanda, ndiri kushanda ikoko. Saka paiongovawo nehope dzandaingosanganawo nadzo. Vabereki vake vakashaika vemurume vaingoti muroora, simuka uite sei, uende kumba.
inini chibvawo ndatedzera hope dziya dzandaisonganawo nadzo chibva ndasimuka chibva ndaenda kupi kumba kwangu. Ndasvika kumba kwangu kuya ndiri kusvika ikokoko ndiri kuona hakuna kana munhu. Ndasvika ikoko murume wangu paakanzwa kuti ndauya kumba ndakatosumukawo ndichiti ndiri kuenda kunotakura zvinhu zvangu ndeendewo nazvo kupi ndiende nazvo ndichitodzokera hangu kumba kwedu because kuti ndaona kuti marriage haisisiri marriage haichazi marriage. Munhu wacho anongoita basa rekungonzvenga habudi pachena. chibva afona kudaro chibva auya. Paakauya chibva tataurirana sezvo zvanga ndichidawo imba yangu, ndaidawo murume wangu neimba yangu nekuti vana vangu tichengetewo vana vedu tiri pamwe chete. Akazondisiya ndine mimba ine 6 months, akazouya kuzoona mwana wake ane gore ne6. Apa ndaigara ndega ndichichengeta mwana wangu ndichichengeta mwana wangu ndine vana 2. Uya chii ndichimuendesa kuchikoro, uyu ndichimuchengeta ndiri ndega. Auya kudaro, saka auya kumba kubva kuHarare achiuya kumusha. Auya kumusha kudaro, saka kwakabva Atiza futi mukadzi wake uyu haana futi zvekumubudira pachena kuti ari kuuya kwandiri. Then zvadaro aiti kana akafonerwa nemukadzi wacho onzvizvo niko muri kupi, aimudza mukadzi wake kuti ndiri kupi, ndiri kubasa ndichauya. Saka pane paakabuda chibva akanganwa foni, ini chibva ndatora foni iya chibva yaringa, chibva ndadaira kudaro chibva tataudzana nemukadzi uya, takatanga kutukana. Ndikati uri kunyeperwa abiya wangu, murume ari kupi, ari kuno kumusha. Ingawana wakamboudzwa wani kuti izvoni murume akamboita se ane mukadzi akatomborora. Abiya wangu chibva tanga kundituka, chibva tanga kundipopotera. Abiya wangu ndikati kana zvichinetsai, kwirai bhazi muite sei muuye kunoko. Auya chibva akwira bhazi, abiya wangu chibva wauya kumusha. Vakauya kumusha but wakauya wakasvikira mumaoko mangu. Ndakavatambira semunin'ina wangu abiya wangu. Takagara nawo abiya wangu, ndakagara nawo takagara mwedzi nawo abiya wangu, tagara mwedzi tichigara tose. Then situation yacho yataiharama yanga isina kumira mushe. Taiva vanhu vaya vaingorarama nezvekuenda kumaricho, tichingonosakurira muminda dzevanhu, chikafu zvose taingoenda kuri kumaricho. Then abiya angu hawana kufarira zvavo life yekumusha. Abiya angu chibva wasimuka chibva waenda, vakati ndichamboenda kupi, ndichamboenda kubasa ndozodzoka kana baba kana wavaka. Isusu chibva takavaka imba yedu yemapango, takashingirira ndiri kugara. Then zvadaro taona kuti hanhamo kuno kumusha yatosuzuma. Patakwira futi zvechibva tabatsirwa nemari yebhasi. Hama dzangu ndo dzinongoti pose patinongoti tiri kuuya kuno kuSouth Africa, hama dzangu ndo dzinondibatsira. Pose patinongoti ndangowirwa nedambudziko, hama dzangu ndo dzinondibatsira kuti tiitewo something, tichengete vana vedu tiri pamwe chete. Then chibva takwira futi zvechibva tauya kuno kuSouth Africa. Tauya kuno kuSouth Africa kungogara angori ma-on and off mumba macho. Zvinhu zvacho zvinonetsa. Chinondinetsa ndechekuti kana kumba kwavo kana kukaitika nhamo, unonzi ndomudza kuti ndipiwe mari yebhasi ndikwire ndiite sei ndiende, unonzi anoti zvoni haisi hama yako yafa, ndisiye inini ndiite sei ndiende. Zvadaro kati ndipiwe mari ndiite sei ndiende ndinovaka. Anokudza kuti izvona wakamboona kupi musha unovakwa nemukadzi, ndisiye ndene ndinovaka. Iwe zvibhete iwe uzviri nane uite sei usare kuno kuSouth Africa uchishanda uchinditumira mari ndichivaka. Ndikati wakambozviona kupi zvokuti murume anoenda kumusha, kunogara kumusha achivaka, mukadzi ari kutaundi? Wakambozviona kupi? Zvanzi inini ndo zvandiri kutoda izvozvo. Saka ndiri kutokumbirawo, ndo chichemo changu kuti ndiri kutokumbirawo kuti vedu we nepa ndibatsireiwo. Handisi kufunga nendangariro dzawandisa. Ndinombofunga kuti
ndoita sei nemurume uyu, ndodini kuti apa ndiri kunatsomuudzawo kuti sandibudirawo zvako pachena kuti uchiri kundidawo here kana kuti, but iye haambotaura, hapana zvaanenge achimbotaura murume wacho. Saka ndiri kutokumbirawo kuti dei mandibatsirawo, mundibatsirewo please. Ndiyo nyaya yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Vadiwa vateereri, awa ndiwo ma-issues atanga tinawo muzuva ranhasi. Please feel free to comment in the comment section. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.